Zvise guys, sezvamuri kungoona, takafamba zvakanakisisa, tiri kunyepa, tiri pano pamuchairi izvozvi. Mungoona background yacho kuti taako kwamuchairi. Zvingooneka kuti taveyo, takuvadzosera. Saka varambotarisa time dzanichitaza kuti zvuma 9:33 ikoko 35. Dzekususa kumini dzakuina matu 10 ndo patasvika pamba pavo. Tingotenda Mwari kuti tafamba zvakanaka, tichikusiyiwa mune zvakanaka, hatina kusangana netsaona, hatina kusangana netsekwende mukati merwendo rwedu. Vamuchairi kutanga nechitaura itinzwi pamusoro perwendo rwedu nekusiya kwataita izvozvi. Aiwa, ini ndoda kungopa kutenda pakufamba kwatakaita tichizama kubatsira mwana wangu. Takafamba zvakanaka, hapana kana dambudziko ratakasangana naro. Dambudziko raingova pakungotiwopa mune michimira pamalaini munogona kungowanawo vamwe vanenge vachiita sokupenga penga, asi tichitenda kuti tafamba zvakanaka, hapana kana mistake yanga iripo. Ike zvino tatosvika pamba ndopatatova. Saka toda kutendawo Mwari nesimba ravo ravatifambisawo, tichitendawo vashema nebasa ravo rakanaka, nemi mashamarians magamuchire avaitiita veisusu pakututsanangudzirai kwataita. Saka tadzoswa pakati pouno musha kuti tasvika. Saka tinoda kutenda zvakanaka mukati merwendo rwedu. Ina ndakawanda mashoko zvangu. Ndinongotenda chete mashamarienzi nebasa ramakatiitira. Izvi tafamba, hapana kana tsaona yatamboona, tafamba zvakanaka. Zvino nhasi tasvika tadzokera pamba, asi tinozvikudza nezita raJesu, nemwe murambe nesimba iroro. Titenda futi nekagirosa kedu katapuwa, katasvikawo nako, kuitawo kuti vakasara vatambirewo sevanhu vasvikawo vanga vasipo. Asi tinoona make sure tinotoona kuti zvinhu zvese zvinenge zvakangorongekawo pamba, sepamba pakangosarawo paine vana vamuchairi. Hapana chakawanda, ini kutenda chete, hapana kana tifambewo tinoona ruzvidhorofia tosvika kuma11 amene tongonamatawo Mwari kuti mufambe zvakanaka. Harigai tindesu, bye bye, tobatana ndisiri pa next round.